Ndiye mureiwo hama dzangu, murume wangu anoshusha. Mhosva yangu ndeyekuti ndakamboindirei Joni kuti ndinoona chauviri kuti ndikwanise kuchengeta vana vangu vanga vasaendi kuchikoro. Mari yechigayo chaiyo haatipi. Ipapa vatete vangu kuti vandibetsere basa haadi. Anoti siya aite iye, akambotizira achienda kuJoni. Ndichisumuka ndichienda kuJoni ndadainda kuti ndinowanira vana vangu kuti vadzokere kuchikoro. Kuti isu pano pamusha pave pakavandudzika. Iye chaanogona kungofamba achitevedzana nendhara achimwa doro achidhakwa. Chero kuti ashande sezvinoita vamwe varume haadi. Yechigayo chaiyo haakwanisi kutipa. Izvozvi kwanzi ngaauye akuye iye. Zvakaoma hama dzangu kurarama kwandinoita. Zvinopisa tsitsi hama dzangu. Izvozvi anenge achikukamanisa kuti kurumidza kubika sadza. Kurumidza ndiri kuhazhara ndoda kuti ndibude ndiinde kudhari. Ndizvo zvoga zvaanongofunga, kana kuti muriwo wacho wabvepe haana basa nazvo. Zvakaoma hama dzangu, ndiri kurarama murushava-shava. Ndiri kurarama munhamo hama dzangu. Ndiri kumbofunga kuti nditize ndidzokere futi. Ko zvino vana ndodii, ndovasiyirani? Nekuti mari yandakashanda ndakatomeka shuwa kuti ndidzoke kuti vakwanise kudzokera kuchikoro. Kasi iye haatombozvifungi kana. Ipapa anondirova kungoshingirira. Kushaya kuti ndoita sei. Kwanguva kungogarira vana, kasi anondirova, anondibata rafu zvisingaiti. Ipapa anenge achikwanisa kurumidza kubika ndinoda kubuda. Chake chanogona kumwa doro nekusvuta fodla chete. Hama dzangu, ndiye mureiwo hama dzangu, handizivi kuti ndodii. Handizivi kuti ndodii nemurume uyu hama dzangu. Zvakaoma hama dzangu, murume anoshusha uyu. Anoshusha shuwa mukore uno kuwanikwa ndichakuya upfu hwesadza. Kana mari yechigayo haatipi. Zvakaoma.